ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri pachidamunyu. Ndofunga makaona paya zuro tichikupai nhauye kuvharwa kwakaitwa chikoro nekuda kwematambudziko ari kuitika kuvana vechikoro. Tadzoka zvakare tanzwa kuti vabereki vapedzisira vakumisidzana nematicha. Regai tinzwe kuti nhau yacho yakafamba sei. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ini ndonzi Andoni Muchinouta, ndiri chairman wekuvillage 3B. Munova munharaunda muno matakagara mune chidamunyu. Ndakubvira pakazokonzera zvakakonzera mhirizhonga. Wainga uri musi wechishanu. Veku-education vauya pano vasiya vati musaite mheremhere, itai basa renyu murunyararo toda kuti chikoro chicheneswe chienderere mberi. Batanai vabereki nenharaunda moita chinhu chenyu muri pamwe chete. Musi wechishanu iwoyo wasvika tichiuya kuti tigadzirise dambudziko rakanga riri pano pachikoro rinova ratsanangurwa masure. Takaungana senharaunda sekuungana kwatakaita, asi chikadziso chakaitika ipapo ndechekuti maticha adaidzwa kuti tichiita chinhu chimwe chete sezvakanga zvataura vakuru vavo. Maticha akarambira ari mukati mewaya. Ndo chikadziso chakaita chekutanga. Patakada kuti titange basa taitarisira kuti vange vachiuyawo pano, asi vakaramba variko. Saka vabereki vakashamiswa nazvo. Vaida kuita basa, pavakati vachiita basa takazopinda mukati, pakapindwa mukati mefenzi. Mapindwa mukati mefenzi imomo takatarira vadzidzisi vakanga varipo. Mudzidzisi umwe ari kutaurwa kuti ndiye deputy akanga asipo. Ndokuona ndobva zvabvunzwa zvikaonekwa kuti akanga apfigirwa naheadmaster mukati meofisi yaheadmaster. Chakava chikadziso chikuru kuti vari kupfigira munhu sei. Takanzi tishande pamwe chete sevanhu vakuru, hapana anorova munhu. Saka izvi zvaazvipi. Saka nguva yakanga yaenda, basa risingafambi. Mukuru weSDC akatombotumwa kuti anodaidza vabereki vadzidzisi tishande tiri pamwe chete, asi zvakaramba. Saka munoziva kuti vanhu vakatorerwa nguva huru pachinhu chavanga vachida kuita chisingafambi zvakanaka, vanhu vanoshatirwa. Vanhu vakasumuka vese neuwandu hwavo hunova hunodarika uwandu huri panapa. Vakananga mukati mefenzi makanga muine maticha na deputy akanga apfigirwa mukati meofisi. Vanhu vananga ikokoko vakanga vane hasha nekuti hapana akanga arwisa munhu. Vanhu vakaenda padhora headmaster vakatanga kurova dhoo iroro kusvika razaruka, kusvika deputy abudiswa mukati imomo. Akauyiwa naye pasina kurohwa akaiswa pakati paground apo. Headmaster vakazobva mukati mavakanga vari vakaenda nechepapo hameno kwavaifonera. Pakabvawo umwe mukomana akanga abva ku9 kwatizivi nekuti haasi wemuvhidhiko munhu. Ndobva aenda kuna headmaster askanzi muri kufonera chii, pane kwamava kutofonera kuti zvinhu zvikanganisike uye muri imi futi makanganisa chirongwa. Saka muri kufonera kupi? Vakanetsana ikokoko kuzosvika headmaster atorwa auya agadzikwawo pamberi pevanhu panapa. Vanhu kwakutaurirana. Vanhu vataurirana kudaro izvo. Chirongwa chakanga chatokanganiswa. Sekuru vakanga vanzi vaite basa zvakatovakanganisa nekuti kwavaida kuita basa vakambopinda mune mamwe marooms ari kumaclassrooms. Asi chaiitika ndechekuti vakanga vasingagoni kuti vapinde nekuti pavaida pacho pamwe vaiwana pakakiwa kii kuti dziuye dzaisauya.
vakazoenda nekudzimba dzematicha. Pavaida kushanda pega pega vachisvika vaisvika pakakiwa pasina anovapa makii. Kusvika vazosvika uko kwaive kuine mota yaive iriko yainzi tipei muridzi wayo tiwane makii nemba iri ikokoko. Vanhu ivava havana kubuda. Izvozvo zvakashungurudza nekuti taifanira kunge tichiita zvinhu takasununguka nechikodzero chekuti taitanzi itai makasununguka. Saka chikoro chino ndechevabereki. Chakanya kushatisa vabereki ndechekuti chikoro chino ndechevabereki. Kuvharwa kweofisi imba yedu haisi imba yematicha. Maticha vashandi vaifanira kunge vakatipa isusu kodzero yekuita zvataida nekuti vakuru vavo veeducation vai vatotaura kuti ngirikiri itai zvinhu makasununguka uyezve itai muri pamwe chete. Saka maticha taisabatana nawo ndo chikonzero chakaita kuti pano pave nemhirizhonga. Pano zvikonzere kuti maticha azete ndarohwa paite vabereki vakatonosvika kupolisi kusungwa vachipomedzerwa mhosva yekuti varova, asi hatina kuona pakarohwa munhu kusvika mubereki asungiswa. Nanhasi vabereki tine shungu dzakakura dzekuti vabereki vanosungiswa panze pekuti tigadzirise zviri kunetsa pachikoro toita zvekusungisana. Ndizvo here vabereki vari panapa? Vabereki vari well disciplined. Zvavakanga vaudzwa neministry nevakuru vekanzuro vaizviteedzera. Asi chakakonzera ndechekunge maticha ari kwavo ega, vabereki vari kwavo ega vachiresista. Resistance iyoyo ndo yakakonzera kuti pano pave nemhirizhonga. Ndatenda hangu. Pamusoro iyi vanoremekedzwa nababa nanamai. Inini miremberi koso hwenyu ndinonzi Blessing Ngwazi. Ndiri secretary weVillage 2B. Inini ndoda kutsanangurawo maringe nemhirizhonga yakaitika panapo. Mhirizhonga iyi yakatanga mushure mekunge maticha aya aramba kubatana nesu pane zvakanga zvataurwa neveeducation. Nokuti vakanga vasiya vataura vachiti munoshanda muri pamwe chete pane zvese zvichaitwa. Nekuti hapana anzi ndiye. Mhepo yaitaura pavana yaingotaura asi hazvina kunzi ndivo varidzi vemhosva. Saka zvakanzi tese tinofanira kunge tiri pano. Asi maticha haana kuuya. Vakatumirwa shoko kuti uyai. Vakati itai ikoko isusu tiri kunoko. Saka vabereki takabva zvangotanga kuitwa sekuru vaya kuitochi basa ravo semaitiro avo vakaita. Asi havana kukwanisa kupinda mese maifanira kupinda. Kunyanya klasi iyo yaima grade 7 iyo. Indirotori nemwana anodzidzo grade 7 iyoyo. Klasi yavo ndiwe iri kunzi yakaafektwa. Mhepo ipa yaitaura yaitotaura kuti mune zvirimo zvakaiswa muklasi iyoyo. Asi klasi iyoyo musi wacho yanga yakatokiwa. Havana kukwanisa kupinda imomo sekuru vaye vaingopfuura nepo. Koita futi imwe room iri paside apo makanga makaiswa mattress yaishandiswa nevana. Iri pano pachikoro inonzi hanzi zvenzi vana vakarwara ndo pavanoradzikwa pamubhedha iwoyo. Takangonzwawo zvakutaurwa kuti mwana arwara anonzi ngaende muofisi morara pamubhedha. Isu vabereki takangobvira takaudzwa nauye kuti kuno mubhedha unotoshandiswa pano pachikoro kana mwana arwara. Tisaiziva kuti mwana akarwara anotumirwa shoko yemutore mwana, asi kuno mwana akatoradzikwa pamubhedha. Saka mubhedha iwoyo uri muofisi imwe yange yakatokiwa futi musoko yasekuru. Havana kukwanisa kupinda imomo. Plus imwe nhau yakanyanyoshungurudza kana kuti yakarwadza vabereki inhau yaheadmaster pachikoro pano. Paaibvunzwa kuti ko zviri kuitika izvi maticha ko muri kudii kushandidzana nesu vabereki. Vakabva vataura vachiti handina mwana ari pano. Vana ndevenyu. Saka nhau iyoyo yakabva yarwadza vabereki vakati unogota hauna mwana ari pano sei uriwo headmaster watiri kutopa vana vedu. Kuti unzi headmaster tisu vabereki tiri kunza vana papi pano pachikoro. Imobva mataura kuti handina mwana ari pano. Saka vabereki vakarwadziwa kuti saka headmaster ari kumbozama kutaura kuti kudii kana ari kudaro. Uyezve maticha acho anga akangopetawo maoko akamira vachiona zvaiitika. Vana vaiputsikira chero paadonhera zvina kuti padombo kana kuti pai kungodonha. Vabereki isusu tine vana tisu taitomhanya tichibata vana vedu pane hondo yese yaiitika nemarwariro avaiita. Zvinhu zvairwadza zvaisiririsa. Headmaster kutanga kwake kuona marwariro akaita vana akazozviona musi wechipiri kuvazorodoka tamumirira isusu auya adaidzwa kunzi chiuya titaurirane nevabereki takanga tazara tese pano. Andopa akazoona mwana acho adonhera apo akazotakurwa akaendeswa mukati umo. Ndopa akatotanga kuona kuti ndo dambudziko riri pano pachikoro aingoitawo kunzwa. Inini ndo pandokwanisa kugumira ipapo. Tatenda. Rega nditi pamusoro iyi vanoremekedzwa vose, pamusoro vana baba, pamusoro vana mai.
Ndiri pano ndoitwa Councillor Garano wako Ward 31 Makoni South constituency. Regai nditi patiri pano panonzi paChidamunyu Primary School patasanganiswa nechikadziko chatisinakumboona mukati menharaunda yedu. Pane nyaya yanetsa yekurwara kwevana pachikoro. Zvakaita kuti zvishungurudze vabereki vaungane mazuva akati wandei vachiuya pano iri nyaya yekuti vaida kuti vana vaone kuti zviri kuitika. Asi mukukurukura kwevabereki vachida kunzwa zviri kuitika pachikoro maringe nekurwara kwevana, shoko rauya ndofunga takaziisa madepartments ose kana kuti maministries ose anofanira kuziviswa kubva kupolisi, kwaDA, Ministry of Education, kukanzo. Vakauya pano tikagara pasi tikaudzwa kunzi madepartments vabereki vose ngavabatane nevarairidzi musha uchenurwe. Zvinova ndourongo hwataitarisa kuti hwakufanira kunge uchiitwa, asi mukuitwa kourongo ihwo hauna kuzofamba sekutarisira kwataita. Regai nditi panonzi pakaitika mhirizhonga, ini handiwirirani nekuti pakaitika mhirizhonga, asi pakaita nyaya yekuti vabereki vanga vari kurwadzikana nezvazvichiitika pavana vavo. Iri nyaya yekuti mubereki wese aida kuti zviitwe zvijekerere, munhu wese achiona kuti musha wachenurwa, vana vakuya kuchikoro vasina chavanowana. Kana paine aizobatwa nemhosva bva aionekwa mushure mekunge basa rainzi riitwe. Asi nekuda kwekudaro kwakatadza kuzobuda nyaya iyi zvakanaka, nekuda kwekuti maticha akataridza kuti haasi pamwe nevabereki nekuti haana kupinda muvabereki. Zvadaro izvo ongoka muri yeZimbabwe ndochirongwa chitanga tiinacho muzuva ranhasi. Tati tikuziviseka kuti vabereki vakapedzesera vobata-bata varairidzi kuitira kuti vafambe vese vari mugwara rimwe chete. Hasha dzinowanika apo neapo. Naizvozvoka yanga iri pati tuka mangwana tiri kuenda pachikoro ichochi naana sekuru vanobatsira tione kuti vanoripedza here dambudziko revana vechikoro riri kuitika iri. Endezve tiri kuenda nasekuru mukanya, munotondera tiinawo mukanya vaya vekuzonge vakaruma mbudzi tiri kwakare kwamutoko uko, vakaruma mbudzi vaya. Dambudziko rinozomboitika pachikoro ipapo zvachose. Vakabatsira kwakawanda, munozviziva. Vamwe vanenge vachiti fiction, vamwe vachiti aiwa ndezvechokwadi. Asi chandingade kukuzivisai kubva patakabva pachikoro ichocho, kana ndisingakanganise chainzi Musani Primary, handinyatsozive nguva yarebesa mhuri yeZimbabwe, mondiregerera. Naizvozvo ndo sekuru vatichange tiinawo muzuva ramangwana vachigadzirisa dambudziko repachikoro pano. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisanganeka mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asika kwenyari padhuze newe umuudze kuti don't forget to subscribe to Drumas Media, nekuti Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.